munhu achibva atengerwa doro nabhururu wake, atengerwa doro nabhururu wake, bhururu wake akamutengera doro, achibva amhanya kumba kwemurume uyu paakasara achiba doro, uyu ndokuenda kumba kune mukadzi wake. Aenda kumba kune mukadzi wake, amhenoka kwenyera munhu zvikanzi iwe doro hongu uri kumba zvako, bati pane zvatiziva isusu, enda kumba kwako. Enda kumba. Ndobva aenda kumba. Amai kumagunda chake too fast because kwakuri kumhanya. Ndobva aenda kumba. Aenda kumba chinosangana nemuchinda ngari mumba, achibuda mumba chaka kumhanyisa chidzingirira, chikomba kusvika pakukuwara. Chikomba chakabatwa mukoma KB, ndokusvika paipe mangwana chechi vataurirana. Zviri kurwadza vanhu zvinhu zvakazoitika pakutaurirana pamusoro pekubata munhu shoko danga ari mumba nemukadzi wangu. Zvikanzizo hama dzemunhu azviri kuswika asi kudzidzisa kuti zvakamhomira sei. Zvikanzi ini ndoda $10 nedoro. Murume akatengerwa doro nasawira wake, akasara ari kubhawa. Sawira akamutengera doro achibva enda nerwese akaenda kumba kwake. Paakasvika kumba pane zvaakaona here sawira wakachita nemudzimai wake? Akatosvika murume akatobuda mumba akadzingirirana. Vadzingirirana kudaro. Munhu akatokuwara bhati akamuziva. Mangwana nyaya yakutaura nechibva agara pasi. Zvikanzi ini shamari yangu handina zvinhu zvakawanda. Chandiri kudai $10 nedoro. Saka sawira achibva bvisere mari yacho. Ndibva piwa izvozvo. Saka hama dzemurume akatorerwa kamudzimai nasawira dziri kuti kudini? Ndo dziri kutaura kuti ngaangotaura kuti ndozvo anoshandisa mukadzi wake. Kwete kusira chiunganidzana kuti ndazobata munhu, ndazobhadharwa. Shuwa munhu ungabhadharwa mari yedhiringi yokubata mukadzi wako nedoro. Rinondora beyond, deep down, beyond, deep down, beyond, deep down. Yeah, emani ho, varoi havana piro mumba. Iwe. Right, regai katinzwe mashoko ari kubva iko ku Aroni Boarding Secondary School iri kunyaka pupu tichipedza then tobva tapinda kamuchirongwa nevasawira vedu veDMR Earth Moving Training Specialist. Aroni Boarding Secondary School iri kuti dzidzo yemandorokwati ndiwo musimboti